Tinokudokesai mabuja tauya nadzo nhau dzozuva rochima 26 mwedzi uno hwakukadzi. Ipapa rekai titande nenyaya iripo Chabangu waagoenda kudaro dzimhosva akati aiwaba ndikudaba kuti ndidzingiwe kudare paramende kwaidare ngarirambidze mutungamiriri wedare reparamende kuti agondibisa kuita zvaaiita zviya achigoitira vamwe zvaakwaari manje zvaakumurwadza ada kuti kwai aiwa ngazvireke chigeitiwa. Hino kuti zvichaita sei ticharamba zvedu takandolinga nyaya yacho kuti inenge ichiperera kupi. Pokari iya ari kuti kwai ava vana Watchman Ncube basa ravo rakapera kusenza gore rapfuura, asi iye achiri kundozviti ndini mabharani mukuru ndipo unotoona kutoti dzaari kupurira dai aita kuwanza bepa nekutoti zvaita kunyangariwa. Ipapa hurumende iri kunzi yagoenda kumatakishopu guta reHarare kotora zvinhu ikweyo zvavari kuti zvinhu zvakapinziwa munyika zvisiri pamutemo kana kuti zvinhu zvakaita kunadziswa zvisiri pamutemo. Bazi rehurumende rinoringana nezvekutengeserana kwezvinhu vari kutoreketayo kutoti kwai zvinhu zviri mumatakishopumo zvinosvika 50 kubva muzana zvinhu zvisiri kunge zvakanhadziwa zvisvinuba. Vari kutoti tautoferefeta kuti zviri becherezva zvinokonzeresa kuutano hwevanhu kunyanya zvokudya kana zvokuzora kana zvokudini. Zvakaita kunyangariwa. Mabuja aidi dai zvinhu zvachinja munyika medu nokuti muitiro waakaita vanhu wakaita kunyangariwa chaiko. Anomiririra nyikayo Kenya Stella Munyi kwai agonzi ari kuenda kubenhuka kunyika kwache atoenda koti wamunangarwa tichaonana kana Mwari vatendera. Rekai tindoti zvakanaka tekaire zvezvinu tichazenge tichiona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Kambani OK yaamukirira nyasi kupachura vanhu vanga vari kuitungamirira kunyanya agere hunde pokare neanga ari akabata homwe pokare neanotenga zvinhu wese wakwachamuriwa. Izvezvi abenutsiwa kuti agare hunde pakambani ndiye Willard Zireva akambenge aripo akabva makore amashure mumo. Rekai tione kuti achazvikona chere zvokuita kuti kambani iyi igosenze zvisvinu kana kutoti vanhu vanenge vari kundoitawo havo zvokuti vaone kuti waje mari. Tinenge tichikunyepai ipapo. Ukuwo voema vanoringana zvokuchengetedzwa kwenharaunda dzedu hwagotiwo ipapa pakaita kunyangariwa. Kwai mugodhi woRamu kubhindura kuku watoita kuvhiringana kutoti dhamu ravo ravanotaira mvura dzinochepfu kwai rakapaduka mhanduwe. Kwai mvura ikagotaikira wakomana waakutoti taakuda kutotsvaka kuti rwizi rwuriwe kuvhiringika chere nosainaidhi mhanduwe. Ndipo munotoona kutoti iri zvakaita kuoma chaiko. Tikuramba tichivimba kuti rwizi rweMurowane pokare norwizi rwePote zviribe kuvhiringidziwa nokutoti vanhu vese vanochera mvura imomo nezvipfuyo zvese zvinochera mvura imomo anobva aita kunyangariwa chaiko. Vanenge manyongori chaiwo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apawo hurumende wagoti wakaboya mari kubva kuno masangano akazvimirira ega nepasi rese. Mari inoita mamiliyoni 20 emadhora okuAmerica. Kwai mariyo takagoiita toda kutovaka nayo zvikoro zvinosvika 50. Tikati dai wakagoita bauri kuti zvivakiwe zvisvinu zvikorozvo kuita kuti zvavanoita zviya kuti chikoro chinondovakiwa chondoisiwa nzvimbo inosvikira varairidzi basi zvimwe zvese zvomirira pasi pomuti. Rekai tione kuti rwendo huno wachazviita sei.
tikundoimba kuti zvinoitika zvizvinu. Kubva pakatanikiwa pachena kuti vanhu pamagedhi omugwagwa vari kuita basa rokusiya motika ZANU-PF dzichipfuura pachena, ipapa waribe kubhadhara. Wagotofunga kuti zano ndoripi kuti wazviite zviwaitire nyore. Wabva wati tichatsvaka dzimwe nzvimbo, mamwe magedhi omugwagwa atinoita kuti motika dzohurumende dzindopfuure dziribe kubhadhara. Pokare nomotika dzoma MP kuti dzindopfuure dziribe kubhadhara. Imi pakanyangariwa apo mandiwe, haiwa zvinohwadza. Hoko wachireka waita kuti kana wari ma-MP kaondopuwa makadhi okuti ichindosvika yobva yandovhura yega hui kuti iye aite zvokureketa. Chinenge chisingaburike pamotikamo ndozvazvinenge zvichida kamo. Kuno watoita kufunga zano mandiwe kuti tatanikiwa pachena, rekai tichiite kuti zviite zvisvinu, tiite zvedu tega manje zviribe anozotirambidza. Uyu wokuimba song kambo kokuti agirimende tambaoga aburikapo kare ari kupembedzawo Munangarwa. Kwaiva Munangarwa vari kuita tusvinu nozvavari kuitira maovheti chino nechino, achibva afidha matwinzi achewo nobute. Mhanduwe unobva waita kuona idina yawe kuti idi rekai atambure kudai zvaari kuita zvizvi. Ndosaka ari chireka kugona kuti mbani akonzera kuti iye aite kutambura kwakaita kudando. Rekai tione hedu kuti zvinoperera papi chaipo. KuSouth Africa mumwembi yedu Maxwell Mlangeni kwayakapfuriwa akabva apfa kunzvimbo yeWitbank ari pamahofisi achewo kambani yache. Zviri kufungidziwa kuti kwai ipapa akagwarashirwa nyaya iyo yomatenda kai, iyo wafana wanoda kuzviitawo matenda wawo. Mhanduwe pakanyangariwa vanhu vakatoita kuuya vakandomunanga kwakumwaya mabara, kumwaya pamotika yacheyo kuti apfire ipapo. Mhanduwe paribe kupona ipapo. Naya wedi, rekai tione hedu kuti zvinoperera kupi, asi pakaita kunyangariwa. Izvezvi wanoita zvokuverengiwa kwezvinhu newanhu woZimsted waguburitsa kuti kwai kukwira kwezvinhu munyika mumwedzi uno watiri womazigi kwakaderera kusvikira pazvikamu kadimbu kochikamu chibodzi kubva muzana 0.5% pachirungu. Asi kwai pagore nepagore US dollar rakatokwira makwirira acho kusvika pazvikamu 15 nokadimbu kabodzi, 15.1% mumabuja. Pakaita kunyangariwa apo, pakanyangaritsa. Rekai tione hedu kuti zvinenge zvimbopera sei. Wabvana wedu wanotamba mutambo webhora wajiwa ipapa nonyikayo Angola yaunga uri kutamba nayo kunyika yeSouth Africa. Wakomana zvinohwadza, ipapa wagojiwa kumapena, wakagwedza 4 waAngola wakagwedza 5. Kana zvadari watadza kuenda mberi kumutamboyo Women African Cup of Nations iriko gore rinouya. Rikaiti ringe dziri kuitika pasi rese. Ipapa wanhu kuSouth Africa wahwadziwa fani nozviri kuburika kutoti wakuru wehurumende wagotambira vari kunzi nzvimbo dzokugarira dzichitakuriwa pokare kuenda kumba kuEastern Cape, aripo anonzi maDeskbag pachirungu. Mandiwe chinhu ichocho chinenge chichida kurema. Apa mabhuku uchida kutakuriwa mabhuku uchida pokare kuita ndochokuenda kogarira kuchikoro. Idihwi unobva waita kuona kuti wakuru wekwedu waita kunyangariwa. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Kuno waChina wanomwe wabatiwa nomhosva yokutekaedza vanhu zvisiri pamutemo, human trafficking pachirungu, nokuti kwaiva wakaita kupamba kugarira Bhibho waMalawi vanosvika 29 91 pachirungu. Pakanyangariwa apo, pakanyangariwa, asi tiri kutenda kuti wabatiwa nomhosva. Takundoimba kuti wanopuwa mutongo chaiyo kuita
kuita kupumhiwa zvinoita kwedu uno kuZimbabwe. KwaAfriforum yagoenda kuAmerica ichienda kokumbira kuti kwainga wabaye ANC nozvirango asi wasiye wachena wachitengesa zvawanoda kutengesa kuAgowa. Kunova kaGowa kare iyoyo yeAgowa iyi, nekutoti AGowa iyi kutode wana Trump kuti aibise, tikaitione kuti wachaperera papi. Wamwe muSouth Africa wagototi aiwa ipapa wachena wawa zvavari kuita zvekuti vari kunyepa Trump kuti kwaiwe gotipa mari tiwake nzvimbo inogara wachena basi munyika iyo yeSouth Africa iyoyo. Unobva waita kuona kuti idina yawe pakaita kunyangariwa. Wamwe wagototi wasungei vanhu ava, wasungei zvipere, wapfikirei panze chaipo mujere, nokutoti vari kuita kazvo kutengesa nyika treason pachirungu. Tikaitione kuti zvichaperera papi. Kunyika yeBotswana kwai izvezvi mutungamiri wenyika ikweyo azonyorana pasi manji nokambani yeDe Beers kuti waite wachizopanana mari dzinenge dzichibva mukutengesiwa kumangoda kusvikira apa zvikamu 50 kubva muzana kusvikira gore ra2054, tikuti makorokoto abedu kwedu uno ngoda rakatosvika pakupera mhanduwe paribe kana dhiri ribodzi rasainiwa. Unobva waona idi kuti kubirirwa takambobirirwa mhanduwe. Ipapa kuna vanhu wapfumbamwe wanzi wapfa kuBotswana kuku nonyaya yemafashamo omvura. Mhanduwe mvura yehwendo huno iri kuita kunaya kurikitana chaiko kusvino. Tikaitione kuti peichaendera ichabenhuka chere kana kuti ichada kubenhuka zvinhu zvapfapo kare. Lazarus Chakwera agosimukapo kare achireketa kudaropo paramende munyika maomo achiti kwai vanhu womabhizimusi vari kubatsirana nemapato anopikisa kuti wakwidze zvinhu kuti upenyu hwevanhu hunyanye kuhwadza, zvinoita kuti vanhu vagozode kuvhotera mapato anopikisana. Zvatanda. Ukaona zvadaripo waziva kuti panyangariwa. Asi rekaitione kuti zvichaita kuti ahwine chere gore rino pamusarudzo. Nyika yochiri kwai yaendewa nemagetsi zvokuti itoita kuhwadziwa ipapa kuti woita sei, wari kusaya kuziva zano. Tikaitione kuti wachaita sei nyaya yacho kuti nhadzirike zviite izvi zvino. Apa kuAmerica kwai izvezvi kwaita gwirikwitira netsa kunzvimbo yoTexas zvakutoita kuwanyadzisa chaiko, nokutoti ndo wanoita basa rekuuya vachitidirira iro mushonga kunodzivirira zvirwere zvakaita segwirikwiti zvizvi, asi kwawoyo wasingaseenzesi mhanduwe haidi idi zvinoita kunyadzisa. Asi rekaitione kuti wachaipedza sei nyayo yacho. Tiri ipapo mabuja rekaiti gumire pano ndini wenyu mhanduwe onau.